mapurisa achaita basa rawo. Right, handei panyaya yemwana wamuri kuti mwana wenyu akatapurwa sikarudzi yake, nhengo yake yesikarudzi. Muri kureva kutapurwa, muri kureva kuti mwana wenyu haatorina sikarudzi here? Chiro chake unacho, asi chakatsemurwa kubva pamusoro wake uyu. Toti buri redu rekubudise weti. Buri rake rengade riripo apa. Saka wakatsemura nechekudzikisa apa. Tochibve kune buri rake. Wakadzikisa nechepasaidi apa. Kubve kuburi kutsemura kudzika. Pane buri rakavharwa apa. Rakavharwa. Pakuunze buri watanga kuritsemura uko. Pakuise kunoko. Muri kuti chikwe chiite semunhu wemukadzi. Ukuku kwakuita fanika paiswe chiro chanama apa. Apachaonekwi buri rake ra apa. Imi kutsemura kwaakaita nazvino muchandode kuti munomuona. Saka waiswe buri apa rakabva raita fanika vhasi. Yakuti chero paangonzwa ungoti ndokoti cha. Asina mabreak. Wanga asingachadi kugara nebhurugwa. Wongoswera ari mumba akati na njira rakagunzva waitoita ikutoti hazvitoiti kuti painde chiro. Pakuinda naye kudanga mvura ndabva kutanga kugenerari nekuSt Joseph unoti handina chandakawana pamanyapa. Ndangayedede kubhadharwa nokuti ndakavhure muromo wake kubvira paanga asingatauri. Ndo nyaya iri kupinda kuti zviri nani abve pambapo. Wondopa nenyaya yake. Ndopa nenyaya yake nanhasi kana hanzvadzi yangu yakatoti aiwa isusu takuzvibuda. Zvangoitika pauri tinongoti ndiri. Because chinangwa chedu wakandirova nebhatastik yakaita seyekumapurisa chakaite paipi. Kutorova chaiko. Ndakarohwa musana wese, ndakarohwa yosvimba musana wese. Kumapurisa ndokubva vati uyai muripo. Muri yeZimbabwe nhasi uno tiri mwaMutare, muguta reMutare. Ndiri kutaura ndiri paMichels Park. Ndo pandakamira pandasangana na vamwe mai vanonzi Susan Manyapa vane nyaya inorwadza varumeka. Kune dzimwe nyaya dzisikaiti dzinosiririsa zviya zvinonzi matambudziko aiti mairi zviya kungotaurawo shuwa anopfuura maviri. Mai ava vane operation yekenza yavakaoparetwa yemuchibereko uku mwana komana wavo akatsemurwa nhengo yesikarudzi iyi. Varume kutsemurwa kubva pamuromo weburi uya kuti dadadadada kutsemura kudzika yakatsemurwa. Varume vanhu vaMwari yakatsemurwa nhengo yesikarudzi yakatsemurwa. Munhu ari kurarama izvozvizvi yakatotsemurwa. Then paita mai bishop vari kushungurudza mai ava zvekuti zvekutoti ngavatame apa iri neighbor. Mai bishop ineighbor vari kuuya vachishungurudza kuti ngavabve ipapapo nekuti ndakavashandira ndakavanamatira vakasandibhadhara hatizivi. Right, ngatipindei munyaya zvakazara tinyatsozvinzwira nzwira pamwiri tsvimbo yarova dapi. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvireva kuti kana washuwa nyaya hobvu dzakakora unongomhanya pano paUtindi, dzizere dzakasimba dzakakora dzine utindi. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi zvizere. Amai makadini? Ndinofara hangu makadini. Munatidaidzisei kutaura kuti vanhu vakawanda vazvinzwe. Right, ndiri kutaura naani nhasi? naSusan Manyapa. Susan Manyapa, chii chaita kuti mutibate pano paTV pachivhitivhiti? Ndine dambudziko rekuti ndakambonyarara kutaura kwemakore akatodarika. Saka problem yangu ndeyekuti ndakapinda muno maMutare ndisingagoni kutaura. Pakuzotaurawo papaya pamusoro. Saka dambudziko nderokuti kugara kwatakagarisana kune nebha yangu iri kugarawo pa9635 munzvimbo yeGarikai muno maMutare. Saka iri kuti haangakundwi neraramo yandiri kuita, ndiri kuita kupemha ndochibatsirikana pane vamwe anenge ane zvekundikandirawo haari kusuwa nazvo. Gai ndigare ndakadaro. Uyezve kurarama kwacho kwokugara pamba ipapo ndiri kuita zvokudzimba zuva nezuva
unopatama unopabva kupinde mapurobhuremu ekurohweswa achirova ini namai yangu nemwana wangu pese takutotambudzika kuti tiwana rubatsiro rwupi kuti tichengeteke pamba apa zvakanaka. Anopinda achiti abhuse pamba, akada kutete zvoto, akada kutenyengura zvatine tochibika, akada kutaura masoko akanyangara, anonyangadza, anorwisanisa, anosvodedza zvinyadzi zvega zvega. Haungataridzi kuti munamati, unoonekwa nevanhu kuti muprofita ndibhishopi, unoonekwa unhu hwake hwakanyangara. Saka hafadzani nekuti tigarisane naye panharaunda, unongoda kungoti ngandinge ndochibve pamba yandakapiwa nehurumende. Ndakatambudzika chaizvo zvekuti dai ariyo wainyara ndaigarisika mamutare zvakanaka, asi kuti upenyu hwangu hwakungobatire pamusoro. Mwana wangu ndakandomutora kumusha asina muchengeti wakakwana, kwakuti ndotomutora ndogara naye, ari kumabhisa futi wakatsemurwa nhengo yake. Mwana kwangomuka akangotsemurwa nemashandisiro akaita kuti handidi kumuona futi padheni ipapo panova pangu. Ngaadzokere kwababake, ndichiona kuti kwababake haachengeti futi, una hamwe mai vaanga achigara nawo padaro. Right, amai. Ndoda tine nyaya, ndiri kuona unge tine nyaya nhatu panapa. Handitika? Tine nyaya yemwana akatsemurwa nhengo yake sikarudzi. Handiti? Mukomana ko. Number 1. Number 2, tine nyaya yemuvakidzani ari kukushungurudza imusha wese. Imimi ari kushungurudza imimi, ari kushungurudza mubereki wenyu, ari kushungurudza mhuri yenyu yese. Handiti? Anova ndiye akatsemura zvemwana. Handiti? Ya case number 2. Tine nyaya yeurwere hwenyu. Handiti? Unova ndo hune pepa ramakabata iri. Handiti? Right. So zvandakuda kuita panapa, ndoda kuti mumbonditsanangurira nyaya yeurwere iri yega. Handiti? Yopera nyaya yeurwere. Ndinozviziva kuti mune load, makatakura zvinhu zvakawanda zviri kukuremera izvo kuti kutsanangura munogona kuzvimixa zvese ka1. So zvandakuda inini, ndoda kuti tibate nyaya yeurwere iri yega yopera. Tapedza nyaya yeurwere, tobva tapinda panhau yemwana akatsemurwa sikarudzi yake. Handitika? Tapedza tobva tapinda panhau yekuti anokushungurudza, topinda panyaya yenext door ari kukushungurudzai uyu. Handitika? So izvozvizvi chimbondiudzai nyaya yeurwere. Chekutanga ndoda kutanga ndaonawo pepa ramakabata iri, chimboriratidzai pakamera apa toni. Okay, bepa iri nderekutsvaga rubatsiro kairi. Rakauya zvaita sei? Chinditsanangurirayo kubva pazvakatangira, dzikisai henyu pepa renyu pasi. Urwere hwakatanga sei kusvika patari izvezvi? Urwere hwakapinda kuti ndakaite kenza mudumbu. Ndaite kenza mudumbu. Ndakati regerai ndibatsirikane ndine boyfriend ndibatsire. Saka ndikuona kuti mukugara kwacho ndatoite urwere hwakabva kuboyfriend. Ndokubva ndarekedzana neboyfriend, ndokubva ndagara. Kureva kuti makatanga kuita boyfriend musati mane urwere? Kana kuti urwere ndo hwakatanga? Chii chakatanga kurwara nekuita boyfriend? Imi maigara mega kumba kwenyu? Handiti? Bva mazoite boyfriend yenyu? Bva zvazodini? Ndokubva ndazopota ndichindorapwa kugenerali vachigeza chibereko. Ndokubva paita kuti achichaiti chashata ngachichibviswa. Ndokundonzi motora ideti ratakunyorera kuti mudzokera kuchipatara tibvise. Ndokubva ndadzokera pakundooparetwa nokubviswa. Ndokugara kumba. Zvaite kugara kumba, ndokupinde kurota kuti ndarota ndichinamatirwa nenebha yangu. Saka mukurota momomo kwakandopinde zvekundoti next door iya ndaoparetwa udaro. Ndokubva ndauya kumba, ndokubva nebha yangu yakuti iwewe wakapinda chechi yangu, saka iwewe kutaura kwauri kuita wamuka iwewe wakuti ndarota ndichinamatirwa, wabva kundooparetwa kenza. Saka iwewe chienda kumanika poti undondibudisa kuti inini ndii ndaita kuti utaure. Saka inini ndakabva ndaenda kuti ndarota next door yangu ichindinamatira muhope. Saka pandakaenda kumanika posi vakabva vati pepa haringatengwi.
toita kuti wanamatirwa sezvo wakambopinda chechi yavo saka ndo vazviitisa kudai. Saka vanhu vakabva vapupura kuti igrowth ranga riri mudumbu ngazviitwe kuti dhokota ndovabvise growth mudumbu kuti iudi uzotaura kunyarara kwaunga wakataura wakabviswe growth mudumbu. Sorry mother, ndoda kukubata imuromo. Pamakaita dambudziko rekenza yemuchibereko makatadza kutaura mamusikachatauri handiti chibva maenda kundooparetwa kuHarare pamutare paGeneral Hospital handiti naDr Kanyenzi handiti maoparetwa naDr makadzoka maakutaura. Chifume chacho chamangwana chandarara ngeira nhasi tabheuka chifume chacho ndobva ndazorota ndadi makunamatirwa ndokubva ndandotaura kumanika post right. Marota mwakunamatirwa makabva mwamuka muchitaura here? Handina, ndakazotaura dhei ramangwana acho asi mwarota hope sanhasi dhei remangwana racho mubva matanga kutaura, ndizvo zvakaitika nditi? Takarara, makarara futi kuswera mangwana pamatanga kutaura from Norway, makangotanga kutaura from Norway right. Zvadaro uyu neighbor yenyu yamakarota ichikunamatira yakabva yati mimi chiendai kupepa motaura kuti ndindakunamatirai right. Akambokunamatirai here? Ndakapinda chechi yake ndikabuda ndakapinda chechi yake vhiki nehafu ndokubva ndabuda ndisikatauri ndokubva ndatotozviramwa nekuchechi kwangu ndikotozviramwa ndokubva ndangozvinamatira mumasowe mugomo kuzviindira ndega vamwe vachitoti une shungu yekuti atauri saka vaindiona mumakomo vaindionawo pakazopinde kundotaura uko ndobva uyu ndobva ati aiwa enda undondibudisa kuti ndini ndaita kuti utaure nokuti wakambopinda chechi yako. Alright, ipapo pajeka pamakaenda kumanika post ndanzwa muchiti vekumanika post vakati mukataura kuti makarota pepa haringatengwi imi chitaura kuti makanamatirwa, ndo zvavakataura? Vakati kwanzi iwewe ita kuti wakanamatirwa pepa haringatengwi, iwe chiita kuti ndakaita kunamatirwa namai ava nokuti tikaita kuti warota hazvingabudi pepa redu haringaiti ende hazvingapasi kuti mai ava vanganzi vari kunamatirana. Okay. Saka ava vakabva vati kunodiwa hama yako navabereki vako kuti utaure. Saka inini hama dzangu dzakakona kuuya pakuzoite kudi kutaura eneni asizi kundinamatira chinheni. Alright, ngatimboti tichiri ipapo pamwe neighbor yenyu yaikunamatirai iri kumba kwayo sinzi mwakarota handiti? Pamwe yaikunamatirai pamwe ndo zvakaonekwa nevanhu vemanika post zvikazai vachingoti munhu akakunamatirai nokuti simba rekuporeswa nemunhu rekunamatirwa munogona kungonamatirwa nyange munhu ari kushurubhu imi muri kuno kwamusha motopora pamwe ndiye akakunamatira we never know. Saka chero zviri izvo asi mapindire acho enyaya dzacho dzakundondivhiringidza kuti semunhu akaumbwa nemanikaland yese zuva racho iroro rekutanga anhu abva vatozvirekedza paakita 1-1 akundonamatirwa ipo neburikidzo yaakupinde nzira yakashata yeusatani waakupfekwa wokuponda mwana wavanhu nokuhaya munhu nekidho yakwe inova kuhaya kuponda kuri kupinda papi apa kutora umwe munhu shamwari yake kuti chiinyi chimudirovera kubva pamakaramba kutaura nyaya muri kureva kuti akatanga kukuhairai vanhu wakundihayira vanhu kuita sei kuti iyeyuyu kana asinizi kundipasisa kuti ndini ndakazviita achiite kuti ndakaite kurota iye waifana kuti ndakanamatirwa. Muri kureva here kuti nyaya yekuramba kutaura kuti makanamatirwa yakatomutsa bongozozo rekurovana? Yakatomutsa bongozozo rekurovana nokuti unoti handina chandakawana pamanyapa ndangayedede kubhadharwa nokuti ndakavhure muromo wake kubvira paanga asingatauri ndo nyaya iri kupinda kuti zviri nani abve pambapo wondo pane nyaya yake ndo pane nyaya yake nanhasi kana hanzvadzi yangu yakatoti aiwa isusu takuzvibuda zvangoitika pauri tinongoti ndii because chinangwa chedu takuchiisa kuti muno maoko mamwari vazvichidai zvanetesa vanhu. Alright, ndazvibata neighbor yenyu iri kuti ndakakunamatirai ende ndikavhura muromo kuti mutaure
zvino imi hamuna kundidini kundibhadhara saka ndoda kudini kubhadharwa saka akuita zveviolence handei paviolence akambokurova here wakandirova nebhatastic yakaita seyekumapurisa chakaite paipi kutorova ndakarohwa musana wese ndakarohwa yozvimba musana wese kumapurisa ndokubva vati uyai muripoti marohwa ndikataiwa ndakuzvisa kuna Mwari nokuti pekutanga akandirova nemaoko andirova nemaoko wakandipinda neshangu musoro mwana wake iye anodiwa dangwe wakauya kwakupaka mota ndabva kurohwa namai acho ndobva andirovawo nebhutsu dzake akakurura akandirova ndokubva apinda mwana wanzvadzi yake futi aigara ipapo ndokubva apindawo kundirovavo pakundikwekweredza mai acho achindondipinze murusoso rwemunzwa panext pane zuruva rine munzwa ndobva akandikuponyedzera achibva andijamba nebhutsu yaanga akapfeka mugumbo pakundirova pachirya pangapa auda kuinde kuchinene changu ndakabva ndaite wiki ndiri kukamina ndichifamba nepepa rangu rerubatsiro zvikanzi inini pandichafamba 1 by 1 pane munhu wamutopiona mutauni ndoti wakanyengwa nevanhu ane chirwere musanyeperwawo ndokumbire rubatsiro inyaya yekuti wakapinde chirwere chevarume saka imi musabatsire munhu unohura imi mai muri kureva kuti kurohwa kwamaiitwa mairohwa muine operation yamuinayo ndine operation yandinayo yamuri kukumbirira yandiri kukumbire rubatsiro kurohwa chaiko kutorohwa kwaita zvekutarira kudai asi kurohwa saka makaenda kupolisi here ndakaende ipapo ndakaende kupolisi ndaende kupolisi mai vakabva vauya kutorwa pamba pavo pekutanga polisi yakati musa abhusa mwana uyu tinomuziva achitanga kupinda mamutare akambochengetwa nepolisi chikanga ikera station sakubva saka munotomutorawo semwana wenyu anofanira kugara panharaunda penyu senebha yenyu munofanira kumuchengetedza semachengetedzere akaitwa nemapurisa saka imimi tikati tikutorei kukurovai munoti mapurisa atishaishira saka sengirozi yakagara ingainge ichipfeke ngirozi chaiyo kwaMwari mukange madai matishaishira. Okay, saka mapurisa akatora matanho api akambotora here munhu kumusvarira vakamutora tikaenda kuCiv Court taenda kuCiv Court vakatora danha rokuti tikoteswe uko takoteswa takabva tadzoka uko tadzoke kumba vakabva vatanga futi pasina kana wiki yapera vakabva vatanga futi nyaya yavo alright kukoti kwakwanzichi kwakabudei mutongo waakapiwa ndewei havana kuiswe cheni vakangoitwe mutongo wokungodzi atidi kuzviona futi hapana mutongo ingori warning yekuti musazvidzokorora futi ikoko musazvidzokorora tinobva tatora madanho ekuti kuvharira zvachose saka hapana nyaya yakaitwa yokuti vazovharirwazve kupinda kundirova zvavazondiitira izvi ndobva vadzokorora futi mabvako pasina wiki vadzokorora kudaro vakabva vatora nebha yavo futi inova sawira wavo vakubva vandichaisa naye vanga havana kuzoya variwo vakatuma munhu vakaita kutuma munhu kwauchikuchaisa iwe mbwa dzenyu mukarohwa futi mbwa dzenyu dzatete muyadhi munomo manejera makuitiitiraya yowe wasode renoi nebha yangu uyawo ndiroyere munhu uyu wandinyangadza makore ese ndikati handina kunyangadza munhu uri pamba pake zvinhu zvinonyangadza zvembwa zvinondoabhuse mukati meyadhi yemunhu zvikanzi handiti mutemo iyoyo ndiri pamba pangu ndinotoita zvandinonzwa kuda ende kupolisi kwacho uchaenda uchineta ende vachakuite benzi yokuti nyaya dzakadzitambirwi ndiyo nyaya imwe chete yatinongoitirana pano vachapata uyuwo uchaite kuramwa ndochiti wabva kupolisi ndoya ndichikurova wabva kupolisi ndinotenge munhu ndomubhadhara mari achikurova ndo zvandinongoita mupenyu hwangu ndichigara pano pagarikai ende uchaite kuti sori henyu ndakakushaishirai asi pasina sori yaunondiitira ndichangonyepe mune vanhu kuti ushayiwe rubatsiro paunongofamba pega pega unonge uchibatwa nevanhu uchingokwikwa uchirohwerwe pasi paunongogara muno mugarika unobatwa nevanhu uchikwikwa uchirohwerwe pasi kusvika waparamwa pamba pano hoisi uchaisiyei mbai kumushago chakuinda ndazvitenga futi ndichaende kwandungi
kuMozambique. Ndichada kuruwese nemheni kumese iko ndo kwandiri kuda. Handina basa nekuti kwanzi kaoperation kaunako kutofa kwako kutori nani, ukatomuka wakafire mumba zvitori nani. Rubatsiro rwaunotsvaka mamutare muno hauna rubatsiro rwaunotsvaka mamutare uyu. Uchangofa wakaite mbwa, hauna munhu kutombete kuti munhu ungaite shungu yekukubatsira, undoshayiwa. Ndode kukupe munyama wekuti pese paunonge uchingotitaura chichemo chako hachinziki. Saka pane hondo chaiyo handiti, saka vakutorwisa kuti imi mubve pamusha. Ndibve nokuti polisi chikange yakati nyaya ingori imwe chete, chero dei mukati moende kuchikavikira kuSentral nyaya inongodovharwa zveyakadaro, tongodzoka zveyechinge tafanika senyuwani. Handoda kuzwa kuti imimi adaro makazombodzoka kechitu here kupolisi kuti munhu uyo adzokororazve. Ndio pavakauya pa mumawiki abuda vachiteera nezvambuya vakarohwa vakandibata. Mbuya vapi? Mai vangu. Mai venyu vakarohwa futi? Vakarohwa vakandibata nenyaya yemusoro wandaitakwa neshamu yandikutaura kuti iriyo kumba. Ndichada kuzoiona shamu iyo iriko makaichengeta. Itoriyo kumba, hatina kuirasa. Makarohwa imimi neshamu? Ndakarohwa miri wese, ndakarohwa miri wese. Mbuya vakakubata? Mbuya ndokundobata, vabata kudai ndokubva vachapurwa. Iwewe dzisabenzi rake, handidi kuzviona izvi zvaanondiitira. Mai angu akati haana zvaaita, washedza mai epaseri apa, wona izvi kunoko zvaite mbwa. Saka mai epaseri apa vandokutora iwewe kuti uyai muone zvandiri kuitirwa nemunhu uyu. Saka imimi mandotengwa kwokuti muchirove mwana wangu. Saka zvikanzi iwewe ndiwe ndoda kupasa musoro, mwana wako ndakurova ndokupasa musoro. Handina basa nokuti muri mbuya vakura, ndinotokudhemenja paunoenda kwachoenda, ndoda kuti mutobva pano mese. Alright amai, ndanzwa. Ndinotenda kuti mapurisa ari kunzwa nyaya iyoyi, handitika? Vachaita basa rawo, handitika? Mapurisa achaita basa rawo. Right, handeipa nyaya yemwana wamuri kuti mwana wenyu akatapurwa sikarudzi yake, nhengo yake yesikarudzi. Muri kureva kutapurwa, muri kureva kuti mwana wenyu haatorina sikarudzi here? Chiro chake unacho, asi chakatsemurwa kubva pamusoro wake uyu. Toti buri redu rekubudise weti. Buri rake rengadei riripo apa. Saka wakatsemura nechekudzikisa apa. Tochibve kune buri rake. Wakadzikisa nechepasaidi apa. Kubve kuburi kutsemura kudzika. Pane buri rakavharwa apa. Rakavharwa. Pakuunze buri watanga kuritsemura uko, pakuise kunoko. Muri kuti chikwe? Chiite semunhu wemukadzi. Ukuku kwake itafanika paiswe chiro chanama apa. Hapachaonekwi buri rake apa. Imi? Kutsemura kwakaita. Nazvino muchandode kuti munomuona. Saka waiswe buri apa, rakabva raitafanika vhasi. Hakuti chero paangonzwa ungoti ndokuti cha. Asina mabreak. Wanga asingachadi kugara nebhurugwa. Wongoswera ari mumba akati na jira rakagunzva waitoita ikutoti hazvitoiti kuti painde chiro. Pakuinda naye kudanga mvura, ndabva kutanga kuGeneral nekuSt Joseph. Madhokota akati hatigoni kusona, zvinoda chivanhu. Munhu wakadai ndiwo undosenza nemishonga yechivanhu. Wakamutsemura, wakamuchiva kuti angagona kukuitirei basa, angagona kukuitirei vana. Saka nebatsiro yacho hapasisina. Wakungoite munhu wokungoti upenyu hwake wongoverengerwa ungotiwo amenoho Mwari kuti zvino anoyamurika here paupenyu hwake pane mumba make. Imi saka mwana akazobatsirika here sikarudzi? Ndakaenda kudanga mvura kune anhu emishonga. Saka ndaenda kudanga mvura kune anhu emishonga, wakandopuwa maguchu ndokumwa, umwe wekuti ndimupfekere pachiro chake ndini nacho angachipfekera. Ndakabata ndochiisa nemaoko angu pasina chakapfeka kana gloves. Ndoigeza ndochimugeze miri ndochimiisa kusvika ava vacho tatipondawa. Umwe wacho wokundihairwa ndo akachitoti tagara pamba taneta, hatisina kwekuchaenda tabve kudanga mvura uya. Zvikanzi takaidhora muvanhu maamunotsvaka umo mutipe nditsvake mushonga, ndinondotsvaka makwenzi ndochipisa, ndochitora muchiisa, ndochimupai muchiisa.
kusvika papera. Saka ndakabva ndateedzera izvozvo ndokubva mwana akabva ati imimi mukasandirapa ronda iri rikapora ndimi manditsemura. Kutaurani? No, kutaura iyi wakandichaya musoro wangu kutsemurwa. Akati mwana wenyu washaisha kutaura, ndingatsemura chirudzi, ini ndirini ndatitsvagai mari ndikurapei. Zvikanzi inini mukurara chaiko ndinotorota makandibata chiro changu muchindida kutsemura. Uyuyu wokudzinge maengu pamba unova wacho shamwari yacho wembwa wokuti mhuka dzangu wataurire kuti mhuka dzatetawo uri kuuyawo achindibata-batawo chiro changu. Sezvo iye maonere angu inini macho ndakatoti kuunza kwandakaita mwana pano makatanga problem nokuti wanditemere mota yangu, wanditemere imba yangu. Izvi makandomuvharise kupolisi uko dei rimwe wakaswera hariyo kwakubudiswa kwasviba kubve makuseni ese ekubuda kwezuva kusvika kuudoko kwezuva. Kwakuti kwanzi ndiwo wandiparadzisa imba yangu magirazi, iyo imba yakamuka yakatemwa. Haatozivo iye mwana wangu, inini handitoziva, asi ndakapinzwa muproblem nemwana wanguwo achinzi ndiwowo atema mabatsirana namai yako kutema imba yangu. Tikaendeswa nemapurisa onzi uyai muone chitemo chatema imba yamai yangu. Imi munobvumirana nazvo here kuti mungatosumudze chitemo kutopaza imba nebha yenyu iri kugara nemi zvakanaka? Tikati aiwa isisi hatitombozivi nemunhu wacho wakatema, asi kuzvinzwa takazvinzwa yechitema. Mai angu akatodara kuti aiwa musapare mhosva kuvana vangu, muzukuru wangu nemwana wangu. Havana kana kumbobuda, vangabuda here ndiri pano. Saka nyaya yakabva yaenda mberi, mapurisa ini ndakavarambira ndikati handiendi kupolisa, handina chandaita nechitemo chacho handina kutondochiona kusvika nanhasi. Saka ungori negiraji nesu nemwana wacho akutoita fanika murwere mwana wangu. Saka mwana wenyu ari kupi? Ndandipotori naye kuchingwa kunoko. Saka kumba kwacho noti akarara akamboda kurara muno muto. Kwamunoti kuchingwa ndekupi? Muno muna mangezi marunga vanongotiwo vakubatsira vanofamba vachingokumbira vongotiwo kachimba woyiwo mundoryawo. Mwana wenyu wakura zvakadi? 28 years. Izvozvi ane 28 years? Watova murume mukuruzva? Watokura. Yo, saka zvindebvu zvapo. Saka kureva kuti paanorara unogona kutozvikanganisa neweti? Akatomira ipapo unotonzwa atoti ndatiweta mai. Ino unganditaurira here zvawakaitazvo, wadii kutaurira munhu unoha baba ako kuti zvakadai. Ikazi ndakainda handi vakainda neni kusakubva vakambondondibaise mainjeksheni. Saka ndikati mainjeksheni chiregera, dhokota kujenerali wakati chiregera kuchafamba nemainjeksheni kundomubaisa mukati muna vanhu vanorapa. Imi vechishandisa zvemushonga zvapera mochiita ini zvemapostori enyama muchiita, nokuti urwere uhu hahutombodi kuti huone mvura. Saka takabva tagumirisa gore rapera paserero, tagumise buri redu ndobva ringori ipapo. Saka matambudziko atinawo pamba penyu mama ekuti vakatarisa izvozvizvi vangada help ari serious maviri tingati i3 kuti mwana anoda kuatendwa. Handiti imimi operation yenyu hamukwanisi kuita mabasa ane simba, munotodawo kubatsirwa chikafu kuti murarame. Handiti dambudziko nemishonga. Okay, dambudziko number 3 nderekuti neighbor yenyu mapurisa aite action. Right. Ndoda kuziva kuti mishonga yamuri kunwa imimi muri kutenga here? Ndirotorera kuPastor Joseph kuita kundotora kudhindhe kadhi kutoti kana kuri kuti ndinondorapwa zvekukosora kuti kungotodhindhe kadhi $5. Kadhi rinenge richida kudhindwa $5. Asi kuti kuti kudhindha kadhi rekuti undorapwa kundotora review yemapirisi kundodhindhe kadhi. Asi kuti mudye pamba penyu nekurarama nemhuri munotofamba muchipema zvamurikuita? Kutorya kwacho ikoko. Okay, hapana basa ramuri kukwanisa kuita? Hapana basa randiri kukwanisa kuita. Kutengesa zvekutengesa zvakareruka. Ndaimbotengesa maswiti nemari yepepa ndinokumbira iyi
asi wakabva anditeerera futi zvokuti no hadi kuona uchipinda mune anhu uchitengesa futi bva wagarawo ufendidzara pano wawangotenderera uchitengesera munhu ndobva ndatozvivharisa munhu uyu musamubatire zviro zvake ngazvigare zvakangodaro tsve ndakupinde murubatsiro uri kupinda futi achitore mari dzake kumabhengi kwavo haangoona ari kufambise nyaya dzake mumafoni wakatobva atonditore mapikicha munhu uyu wakati ari kuvhiringa pandine ndakagara munzvimbo yegarikai mwana uyu waifanira kubve panzvimbo pandinogara aidzokere kumabhosevha uri kutondivhiringidza nechinamato changu chese handichakwanisi kana kuti ndibatsire vanhu panharaunda pano uri kundivhiringidza achindituka achindidini saka ndakutokonifidza kuti munhu wakadai ndikagara seini panharaunda saka ndatoshaya kuti kugara kwake iye kutori nani. Saka neighbor yenyu yanopinda chechi iko unopinda Disciple Apostolic Church yakapinda ichibva zvichava iri zita rekutanga richinzi Israel Apostolic Church. Okay, ndiye mukuru wayo here kana kuti angori bishop wacho murume wacho ndi bishop iye ndi main bishop murume wacho ndo wakazotera kunamatira mukadzi ari wakatangisisa kupinde manekaland yose kuti ndiwo unonamatira saka hakubatsirana nemurume wabishop iwa main bishop. Okay. Kasika yake unoimwira kuhongesi akusangana newe kuIsraeli. Muri kunzwa mwega muri kuzvinzwira hama dzangu nzeve hadzina munun'una. Nyaya iri kutsanangurwa panapa nhoroondo yatanzwa panapa inosiririsa, nhoroondo inorwadza, nyaya haina kumira zvakanaka. Ini ndiri kutongoona kuti nyaya iyoyi inoda futi help. Ndidzo dziya dzatinotaura kuti tinoda club members eutindi TV vatinoshanda navo kuti tibatsire vanhu vakadai. Tine timu redu ratinoshanda naro. Ndiri kukutendai, ndinozviziva kuti mukanzwa zvakadai hamunyarari. Pana Zivanai kunyangwe akaenda zvake kumusha Mwari akamubvisa panyika asi hamuna kunyarara. Vamwe vakabvisa chema dzavo. Pana Brighton zvakare tiri kutoenda naye kuparire nyatwa izvozvi kuti andotreatwa kenza yai pamutsipa amunyarari. Neipapapa please vemutemo tibatsirewo mukanzwa nyaya dzakadai so musanyarara hama dzangu kana muripo vemutemo. Neighbor iri kushungurudza munhu zviri pachena. Endai mondoita investigations enyaya kana muchida kunyatsa kunzwisisa zvimwe zvinhu zvakawanza zvisikaiti kuti tibudise pachivhitivhiti. Tibateika panhamba dzedu dzeutindi TV dziri padenga idzi. Tokupai imwe information, moita investigations enyu, moita basa kana pana ane mhosva asungwe apinde mujeri kutoti vanhu vagare zvakanaka nerugare. Bhaibheri soko raMwari rinodaro zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare rwaMwari handitika. So vese vemutemo nevanogona kubatsirawo vanzwisisa nyaya iyi kutsemuka kwemwana maoperation mai ava havasi kukwanisa kuita mabasa ekuzviriritira but still ndiri kuona kuti vari kungoshanda zviri over nenyaya yekungofamba ikoko but munhu ane operation but ari kuswera achinzerereka achifamba but nekuti hapana chekudya akagara zvinhu zvese zvadhakwa, zvinhu zvese zvaenda musango. Hama dzangu panoda rubatsiro apa. Kamai munoda kuti chiko kune mhuri yeZimbabwe yakatarisa tichipeta chirongwa chedu masoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe, vari muZimbabwe vari kunze vese vari kuteerera chirongwa chino masoko enyu ekupedzisira. Ndiri kuti dai ndaona health paupenyu hwangu zvekutenderera izvi zvotondirwadza operation yangu. Ndakutoshayiwa kutoti kurarama kwakadai ukuku pakutondirwadza kupinde mutare yese yandinoswera kubva kubude kwezuva kudoka kwezuva kufamba ndinotorara kutoite kutoti kurara ndakagara kubika chako ndozotokutoti ndichatodonhere mumoto ndinotanga kumwa mapirizi angu ndisati ndarya. Ndogomuka zvekupinde mundima ndisati ndarya. Pamwe pacho totora kutotema dhezi matatu ndochirye chingwa chacho chinoomese dumbu rangu muhuro. Hamuna chaipinzwa chinodziya, hamuna chapinzwa chakaite ufu.
ifulawa chete. Pamwe pacho maputi chaicho anotengwa ipaketi remaputi ndorarama kwakutore peki chimwe kwakuvhura kwakudya kwakumwa mvura yangu nemapirizi. Kure kutoti undodai ndinenge ndatokwanisa kutopinda mumaindia libatsirewo kana makwanisa kundionerawo kai kaufu hako kana ka 5 kg pamwe pacho ndotopuwa kana teni US ichando save kuti ufu 2 liters emafuta nguwa nana ndatonyura ndopunda futi kufamba kwesoko hakuna kwandinoti ndinomboswera musoro zuwa ndakamborara mumba kubvira kutangira ndochitotanga kupinda mamutanga handina kana kumboti ndamborara neoperation yangu kutorara ichitori nyuwani. Vanotondiona muno mamutare kana nzvimbo dziri mumamutare dzakasiyana siyana tiri Manicaland yese vanototi mai iyi haigari pasi nekunonaya ndinotakwa nemvura inari mvura yauya ine mhepo yakadi ndinoonekwa ndiri kufamba mutare yese kwakuchidzokere kumba ndiri munzira hakuna kombi inokwirwa. Saka mamire enyaya ndiwe iwawa. Alright, mazvitama ndichasvika kumba handi mazvinzwa. Kumba ndinosvika ndisvika kuonai ndoda kuona danda ramakaroveswa iroro uye ndoda kuona pamunogara inini mashandiro angu ndikabata nyaya yenyu sezvataita izvi handidi kusiya kungoitora ndobva ndaitsveta kana kusiya yakahenga ndoda kuti tisiye taziva tawana kuti mwawana help here handi mazvinzwa. Saka kumba kwenyu ndichasvika ikoko. Mwari akukomborerei, Mwari akuitei zvakanaka handitika. Thank you very much. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana weta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarira